kana matowana nzvimbo yekuti anoenda kuchikora adzoka ikoko zvakangonaka mwanangu. Vachera taita zvamodai. Inini ndandiringori worried kuti nekushanda kwamunoita muno manager here anti makati muchistruggle. Kana mafunga kuti adzoka anongodzoka hake. Isu muno tinenge mumba muchangonyarara masingadi. Pamunongowana matiketi tongomirira zvamunenge maronga imimi. Tongoita zvamoda imimi. Okay, mwanangu tozotaura. Okay, bye. What's wrong, Tawo? You hurt yourself? We have to Furitza. You want to go to Furitza? Okay, let me Furitza. Pepper, Msukuru. Pepper. Scan. Chenda, go and sit with Sekuru. Go and sit. But don't think I regret kubatikana say. Mwana watarira a long time. Vakuda kuti adzoke asi. And andifunga kuti vanozvikwanisa ikoko. He likes porridge rake. Anoda porridge rake rine dove every morning. Havana time yekuita zvinhu zvakadai.